madhokacherewa namhanduwe hedzinei nhau dzomanhoko dzozuva ruchinomwe mwedzi wanyamavhuvhu. Nyasi tinorangarira zuva rokuzvarwa kwaita dzamarawi akatsakatisiwa nehurumende makore 5 apfuura, angadai ava nemakore 40 noribodzi nyasi. Totendeutsira kuZimbabwe Lives Matter. Waramaphosa wakati vachagotumira nhume mbiri ino kuti dzigoringa-ringa nokuedza kunadzirisa kuti zvinhu zvitekaiire zvinhu munyika medumo. Chatorwadza vanhu kuti Baleka-Mbete umwe wavatumiwayo ishamwari yaMnangagwa sokureketa kwaMnangagwako. Heno kuti kuchabudiwa tusvinhu chere ikweyo. Jacob Ngarivhume nyasi arambiwawo kuti agobuditsiwa mujere atongerwe nyaya yache ari panze. Mutongi mubodziyo akarambira Hope Nozuro, mutongi Tawanda Chitapi ndiye akaitura mutongo wache nyasi. Tava nokunyara kusvinu nyasi apo mutungamiri wenyika waenda koparura kuvhura zviri pamutemo kachidimbu komugwagwa kanosvika makiromita 16 bedzi pamugwagwa unobva Harare uchienda Beitbridge. Mugwagwa wese wakakura makiromita 554. Heno kuti warikuedza kuti vachaendako kanopfuura ka30 chere koparura tuzvidimbu. Dzihwa mupengo rakanaka chokwadi ramanikidzira wakuru wehurumende makurukota kuti vagoita kutekaira nonguva. Svondo rinouya watinyepa kuti vachange vachiitawo misangano yavo padandemutande sezviri kuitika nemakambani mazhinji kwese kwese pasi rese. Izvi zvinotifadza zvikuru. Boka rinoringa nezvokutekaidzwa nokushandidzana zvisvinu kuvanotekedza mutemo munyika reJudicial Services Commission rati iro richaita tsvakurudzo dzokuti ritsvake vanhu vanogopinda mudare guruguru munyika, dare rezvebumbiro romutemo. Pavanhu 12 vaisiwa mazita avo panawo Rita Makarau, Bharati Patero, Happiness Zhou nevamwe vazhinji. Pavanhu 12 pandorino vakadzi 2, chinova chinhu chinosemedza kutoringa. Kambani yezvomoto yoDistributed Power Africa yati iyo yakaita chinhu chikuru icho yakagona kuti ikwanise kusvitsa mabhatiri anoshanda nozuwa anosvika 500 anobva kukambani yoTesla kuEurope. Mabhatiri yakwai yakapiwa makambani mazhinji anosanganisira Econet muZimbabwe nomuSouth Africa pabodzi pona naMTN kuZambia pokare. Tinoramba tichivatishuvira tuzvinu. Toringadzo pasi rese. Nyasi muSouth Africa maita chinhu chinoshamisa apo vanhu veDiaspora Forum vaenda kuratidzira pamuzinda weZimbabwe munzvimbo yePretoria muSouth Africa. Izvi vaenda kuratidzira vachiti Zimbabwe Lives Matter kuedza kuisa kwavo kuti hurumende kusafara kwavo kuti nemabatiro ari kuita hurumende vanhu vayo. Mapurisa atozoridza pfuti ikweyo kuti vanhu vaparare. Kune nyaya inosuvisa yokuyaitika kuIndia uko kwaita vanhu vazhinji vanopfuura 100 wapfa mutsaona yaitika yondege. Ndege iyi yatadza kumhara, izvo zvava zvaita kuti bvaruke nopakati kukangopona vanhu vashoma-shoma. Tinoramba tichishuvira kunyaradziwa kwavo vanhu ava. Tobenuka kuno kuNamibia. Namibia neGerimani zviri kutadza kunyatsogwanana zvisvinhu. Namibia iri kuti yakatsvomwa nokutekaidziwa kanenge kohamba kari kuitiwa nemaJerimani panyau yokutekaidza zvinhu zvakaitika munguva yavaitongiwa nemaJerimani. Izvi zvinhu zvinotofadza kuti vakuNamibia vari kudawo kuti kuitiwe zvisvinu ikweyo. Tinoramba takamira navo. Tindori ipapo, ngatiboyanei hwedza. Ndini wenyu Mhanduwe wonhavo.